Team Jasha Poita is your channel. Well, it's Kwangre. Team Jisamwe, Tastalo, Urima Superstar, Mukoma Fanta, Chakuita, Abana Action, Itaiku, Mucha, Tokapa Mancha, Abana Revision, Abana Correction. Imaka, Yamaka para Mukoma Fanta, Imaka boy, Imaka, Yakunganiza, Banu Musa 31. Imaka, Yamaka para Mukoma Fanta, Imaka boy, Imaka, Yakunganiza, Banu Musa 31. Nash Nation Ghana, Mashwede, Papisi Kwasha Isarura Ude. Ati kuti pembreni amunga bude iwe tama kuti vari kutadza unga vauzi washano maifunga kuti muri kufaza but maisaziva muri kutadza pablock 14 vanhu makazaza vamwe kudhakwa kutosvika pakutoraradza imhaka yamakapara Mukoma Fanta imhaka boy imhaka yekuunganidza vanhu musa 31 imhaka yamakapara Mukoma Fanta imaka boy, imaka yekuunganiza vanhu musa 31 titumona masendeke musazviite kunge amukendenge moto unopisa fea ubatike tarenda sekilazi pasi hariputsike uri masuperstar Mukoma Fanta chekuita hapana action itaiku mucha tokapa mancha hapana revision hapana correction imaka yamakapara Mukoma Fanta imaka boy, imaka yekuunganiza vanhu musa 31 imaka yamakapara Mukoma Fanta imaka boy, imaka yekuunganiza vanhu musa 31 Nash Nation Ghana Mashwede Papisi Kwasha Isarura Ude ati kuti pembreni amunga bude iwe tama kuti vari kutadza unga vauzi washano maifunga kuti muri kufaza but maisaziva muri kutadza pablock 14 vanhu makazaza vamwe kudhakwa kutosvika pakutoraradza imhaka yamakapara Mukoma Fanta imhaka boy imhaka yekuunganidza vanhu musa 31